Muka Jonatina Mate. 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 Na ururendo runenjozi. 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 Tichatongwa ne mabasa. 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 Uchasara ne mabasa. Uchasara ne mabasa. Iwe uchasara ne mabasa. Uchasara ne mabasa. Uchasara ne mabasa. Juya Jesu toreve. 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 Muka Jonatina Mate. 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 Murindiwe muzioni
Zino ya nguvayi wewa yo buda yere wala kuyeza yere tariro ya koya wane kujeka tariro ya koya wane kujeka migano ye seyenyika taifura yere toshika yere mzororo tonanyika yere tona yere umambo wa pejo tona yere umambo wa pejo kopenyazu varobuda ngatidanzire kwazvo tonawe wayobuda ichipenyesa kwazvo vadawiri ruponeso rwapedyo farairu poneso rwavapedyo chiratidzo chaoneswa iri nyika yapedyo pamberi ngatikasike zororo ravapedyo manzwi enyu ngadaidze rufaro manzwi enyu ngadaidze rufaro. Lamlela bafayo nabatugile ubakipe ezonweni zabo kalela bawile bapakamise bachele Jesu umsindisi lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso nabatelelayo ubalindile ukwamuke la opendukayo uzame ngamandla ukubancenga bashishiye izono bamthembe lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso bazinhliziyo zoniwe kabi uzozihla mulula ngothando bachele ngalokho bavuswe ngomsamo abaphuki leuyo bavusa lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso lamlela bafayo kuyimfanelo inkosiyo sizonzambo yakho uzuvasondeze bezendleleni bachele ngoJesu wafayo lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa no sindiso lamlela bafayo nabatugile Jesu nesisa wena no sindiso
kukwazisai mose vana vaMwari mukati mezuva ranhasi apo Mwari atisanganisa mukati memusangano wamatumba wegore rino. Mwari wakaita zvakanaka akatichengeta chero nepo takamboita nguva tisingakwanisi kusangana mumusangano wamatumba, asi Mwari watiitira zvakanaka mugore ra2022. Mwari akatichengetera basa rake rinofanira kuitwa. Kuda kutenda Mwari munguva dzino apo tichapinda mukati meshoko redu. Thimu yedu yemusangano mukati megore rino inoti saved for mission. Muimbi number 76 unoshuvira chose kuti tiri vapenyu mukati menyika ino. Mwari akatiraramisa, tinofanira kuti tisarega vanhu vachifira muzvivi zvavo. Tinofanira kuchemera vatadzi nekuvaunza kuna Kristu, nekuti Mwari unoda kuponesa vose vasafira mukati mezvivi zvavo. Mukati menguva ino tichadzidza shoko redu richibva kuna Makoronike wechipiri chapter 33. Tichaverenga vhesi yedu pavhesi ra9. Vhesi ndeya 9 inoti, Manase akatsausa vaJudha. Manase akatsausa vaJudha nevakanga vagere Jerusalema. vakanga vagere Jerusarema. Vakaita zvakaipa kupfuura zvakaitwa nendudzi dzakaparadzwa naJehovha. Mwari dai angakomborera kuverengwa kweshoko rake. Tinosangana pano pavhesi 9. Manase achitsausa vaJudha vakanga vagere Jerusarema. Musure mekunge maJudha ava vatsauswa naManase, vhesi inoti vakaita zvakaipa kupfuura zvakanga zvaitwa navamwe vakaparadzwa naJehovha. Manase unotsausa vaJudha. Kana mukacherechedza nyaya yavaJudha mukutsausa kwavo, vari kutsauswa pane zvipi? Vari kutsauswa pane zvakanaka zvavakanga vadzidziswa kuti vararame mazviri nababa vaManase vanonzi Hezekia. Hezekia wakashingaira chose kuti vaJudha vakanga vasingazivi Mwari vazive Mwari pamazuva aHezekia. Hezekia achiita zvakanaka zvose kudzosa vaJudha kuti vaite zvakanaka pamberi paMwari. Hezekia achiita zvose izvi, mwana wake Manase wakanga aripo, baba vachiita zvakanaka pamberi paMwari. Zvose zvairayigwa naJehovha kuti zviitwe, Hezekia akazviita nesimba rake rose nemumhare hwake hwose, achizama kufadza Mwari. Asi mushure mekunge baba vake Hezekia vafa, Manase unoita zvinonyangadza pamberi paMwari. Zviri kunzi wakaita zvinonyangadza, akasvika pakufurira vaJudha vose kuti vaite zvakaipa kudarika zvakaitwa nevakavatangira. Ndezvipi zvakaitwa naManase? Pavhesi ra2. Pavhesi ya2 akaita zvakaipa pamberi paJehovha. Manase wakaita zvakaipa pamberi paJehovha, akatevera zvinonyangadza zvavahedheni. wakatevera zvinonyangadza zvavahedheni. Zvinoreva kuti zvinonyangadza zvavahedheni, chose chakaipa chinorarama chichiitwa navahedheni, hana dzavo dzisingarovi, ndo zvakaitwa naManase ari mukati memba yaMwari, achiti unotevera Mwari. Zvakaitwa naManase wakaita zvikuru kudarika zvakaitwa navakaparadzwa naJehovha. Wakatevedzera zvavahedheni, kudarika zvakaitwa navahedheni. Akadini Manase? Nokuti wakavakazve matunhu akakwirira akanga aputswa nababa vake Hezekia. Manase wakavaka matunhu akakwirira panguva yababa vake Hezekia. Vakaita nguva yokuparadza matunhu asingafadzi Mwari. Baba vake vavata. Vhesi inoti Manase wakapinda pabasa rokupedza nguva achivakazve zvakaputswa
naHezekia ndo zvakatora Manase nguva achivaka zvisingafadzi Mwari. Akadi akamutsira Bhaari aritari, akaisapowo matanda okunamata nawo, wakaisa matanda okunamata nawo, akanamata kuhondo dzose dzokudenga, akadzishumira, akashumira zvifananidzo, akavaka altari mumba maJehovha, kunyange Jehovha wakati paJerusarema ndipo pachagara zita rangu nokusingaperi. Akavakira hondo dzose dzokudenga altari muvazhe mbiri dzeimba yaJehovha. Akapinza vana vake mumoto pamupata womwanakomana waHimoni. Akatenda mashura, akaita mazango, akabata nomuroyi, akagadza masvikiro navavuki, akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha ndokutsamwisa nazvo. Tinosangana naManase achiita zvikuru zvinonyangadza Jehovha, zvimwe zvoverengwa apa. Hezekia baba vake vakafa vasina kusangana nazvo. Chokwadi Chinogwadza panyaya iyi kana tichitaura pamusoro paHezekia wakabereka Manase, zvisingatarisirwi kuti mwana wakaberekwa naHezekia, Hezekia achiitira Mwari zvakanaka. Hezekia ndiye uye akavakoma, usamukangamwa. Ndiye Hezekia wokunamata zuva riya, agwara utano hwoinda, unonamata pamberi paJehovha. Munamato waHezekia ipapo unobvovora denga, wazungunusa chigaro chaMwari, mhinduro yodzoka. Hezekia owedzegwa makore 15. Wakanga asiri murume wokutamba naye pane zvaMwari, asi wabereka dzakutsaku romwana Manase wokonewa kutevedzera zhira yakafamba nababa vake. Unoita zvinomutsa hasha dzaMwari. Vhesi yoisa pachena, wakaveza zvifananidzo akamisa mukati metemberi, wakavaka zvifananidzo akaumba zvimwe namavoko ake zvisina kuitwa nababa vake. Vhesi ya 7 wakaisa mufananidzo wakavezwa wechifananidzo chaMwari, chaakanga chaakaveza mumba maMwari, imo makanga manzi naMwari kuna David nokuna Solomoni mwanakomana wake. Ndichaisa zita rangu nokusingaperi paimba ino paJerusarema randakatsaura pakati pemarudzi ose aIsraeri, uye handichabvisi dzoka dzaIsraeri panyika yandakaratidza madzibaba enyu. Kana vachichenjera bedzi, kuita zvose zvandakavarayira, murayiro wose nezvakatemwa nezvakarayirwa naMozisi. Vhesi yotiyo Manase wakaveza namavoko ake, zvaakabata hazvina kumbobatiwa nababa vake. Ndokutsausa Mwari ari kudenga woti mukati memba iyi ndichanyora zita rangu rogara mukati metemberi. Manase unobvisa ukuru hwaMwari nezita raMwari, woisa chimwari chaakaveza namavoko ake. Vhesi yotiyo Manase wakabata uroyi, zvinoreva kuti Manase wakazorarama ari muvurayi zvisina kumboitwa nababa vake. Akaita zvinonyangadza pamberi paJehovha zvisina kumboitwa nevakatanga kutadza. Ndiri pano mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, kuti unofanira kuzvibvunza mukati meupenyu hwako, mukati menyasha dzataitigwa naMwari mumusangano wamatumba watisingagoni kuzosangana nawo. Ndiri kuti zvakamira zvakanaka here mukati meupenyu hwako naMwari? Kana Manase akaita zvinhu zvakadai, akamutsa hasha dzaJehovha, iwe uri
kurarama sei mukati muupenyu hwako. Mwari achikupa upenyu, tiri kuraramira kuita zvakanaka here saHezekia, kana kuti tiri kuraramira kuita zvakaipa saManase? Manase unonzi wakatobata vana akapinza muchoto sechibagwe. Panguva yaManase vana vakafa zvisina kumboonekwa vachipinzwa muchoto. Manase achiita zvovun'anga achibata uroyi. Panguva yaManase kune vazhinji vakafa. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, panguva yawatendegwa naMwari kuti utungamire sangano, ndezvipi zvakanaka zviri kubuda kwauri? Hauzi kutungamira here sangano, iwe une zvizhinji zvauri kubata. Ndiri kuti machira amashavi hauna here saManase? Handiwe here wava kuhodhesera vanhu zvidhoma namapere saManase? Nokuti Manase wakaita upenyu hunonyangadza Mwari, akabata uroyi. Ndiri kuti kusachinjwa pauerita zvakanaka here, kuda kwaMwari here, kana kuti pane zviri kubatwa? Ndiri kuti Mwari ngaatishandure, nekuti Mwari kana achitiraramisa, timu inoti saved for mission. Kana Mwari achitipa upenyu, haatitarisiri kunamata zvifananidzo, haatitarisiri kutevera mwanga navaprofita. Mwari une zvaakatarisira pamazuva okutungiramira kwedu. Kana mukaverenga makore akabata Manase mambo ari, zvinonzi wakanga ane 12 years, asi pamakore 12 Manase wakaita zvinhu zvinohlisa zvisingaindirani namakore ake. Teerera uwe munhu waMwari, kana watangana nezvinhu izvi wamutsa hasha dzaMwari. Mwari haana kunyarara mai makore, Mwari haana kunyarara. Manase aita zvinhu izvi zvokuti baba vake vakadzidzisa vaJudha kunamata kwakanaka. Iye baba vake vachivata, wotora vanhu wovadzosera kudondo. Timu yati vanhu vanofanira kutogwa muzvivi vachisiwa muchiedza. Iye Manase wotora vanhu muchiedza achivaisa muzvivi. Saka mukati memusangano uno vanhu vanofanira kuti vatogwe vabve mavakaisiwa naManase vagoiswa muupenyu husingaperi. Vanogoiswa nani? Nemwi zvemai makove. Ibasa renyu pamusangano uno muchibva pano kuti muinde mundotora vose vakatogwa naDhiabhurosi vakavharirwa mumakeji ezvivi. Ibasa ravatendi navateveri vaKristu kuti vatevere vose vakasungirirwa pazvivi naDhiabhurosi vobva vavaisa muchiedza. Nokuti muimbi unoti ponesa vose vo vari kufa. Jesu ane mutsa unoda kuvaponesa. Saka hapana ungagona kuwa shoko kana kuti aponeseke kana pasina wapinda mukati mebasa. Iye Mwari unonyarara here? Kana munhu aita zvovuroyi, kana munhu wosiya Mwari saManase ave nevupombwe hunosemesa, Mwari unonyarara here? Kana Mwari munhu onamata zvifananidzo nokutora matanda nehari mbiya woisa panzvimbo yaMwari, Mwari unonyarara here? Vhesi ya 10 Jehovha akataura naManase navanhu vake asi havana kuteerera. Saka Jehovha wakamuisa vakuru vehondo. Jehovha wakamuisa vakuru vehondo yamambo weAsiri kuzogwa navo. Ivo vakabata Manase, ndokubata Manase nezvikokovono vakamusunga nemaketani vakaenda naye Bhabhironi. Tiri tose here vana vaMwari tinosangana naMwari achisumuka pachigaro. Mwari yanyangadzwa ari kudenga nezvakanaka zvazvasiyiwa naHezekia nezvakaipa zvakazoitwa naManase. Mwari ndokusumuka, haana kuramba akanyarara. Ndo pane chapter 50 ekadzama Pisarema pavhesi ya 3 inoti Mwari wedu unovuya haangarambi akanyarara. Mwari unosumuka pamakore okutonga kwaManase. Achiona vaJudha varashwa pavhesi ya 10 Mwari wambotaura zvakanaka, asi vasindi maramori. Muri kurangarira here vakoma pamazuva aNebhukadhineza? Mwari achitaura zvakanaka, Nebhukadhineza ndokuita nharo. Mwari akati kuti zvinake, uyu wambobva paumunhu wambonoita mhuka, wambonofura sora. Mwari haarambi akanyarara pavanhu vanobva pamberi paMwari namavune. Shoko richiparidzwa, Manase unorambira pamuroyi. Shoko richiparidzwa, Manase mucheke yemashavi unoramba nayo. Mwari une plani B pavanhu vane nharo
pamberi paMwari. Wakashongana naso Nebhukadhinezari dai maishongana naye kuti handina nharo naMwari nezvakandiita. Mazuva aNebhukadhinezari wakabvisiwa kwamakore akapinda mukati medondo, Mwari achida kumudzidzisa kuti Mwari ndiani, kuchinja system, kuti Mwari ndiani. Akamera mambava emhuka. Vana vaiti kana vofamba vachitsvaka nhunguru nezvirimombe vaidzokera kumba voti gogo, nhasi sekuru tavavona vavachifurira kuzvikova. Mwari une chokuita navanhu vane nharo vasingadi kutendeuka zvakanaka. Saka Mwari wakaita plani ndokutumira hondo dzavaSiriya. Bhaibheri rinoti Manase wakabatwa nokuti ndiye una mavoko akaumba zvifananidzo ndokubva abatwa. Kana Bhaibheri ichitaura pamusoro pezvikokovono, kune waya mbiri dzinopinzwa mukati memhino dzakabvovora mhino, kosungiwa tambo achikakatwa. Zvino pakuisiwa chikokovono munhu waMwari hapana chaucharamba kana Mwari akataura. Saka Mwari une chekuita. Mwari une chekuita. Kwakaita umwe mukomana wakarohwa nemota. Arohwa nemota makuseni na 6 o'clock. Saka wakarashikirwa kuzhe kwetara uko. Kubva makuseni wakakambaira ndokuuya pajinga netara. Auya pajinga netara waimisa mota akavata. Achimisa mota kubva na 6 kusvika na 1 masikati. Hapana mota yakamira, achimisa zvakanaka, achizama kuti awana ribatsiro nekuti wakanga akuvara. Achizama kumisa mota kubva na 6, hapana mota yakamira. Apa mukomana wakuvara, ropa riri kuyerera, riri kuvhinza, wava nezhara, waneta, simba ropa rabuda rakawanda. Uri kumisa mota zvakanaka kuti kuda pangaita mota ingamira ikamubatsira kuti aende kuchipatara. Wakazoti kuma past 1 masikati akavona kuti nditaure nemota zvakanaka hazvibudi. Saka wakazonunga dombo akavata mutara. Ndokutaimira mota ichiuya, yakangoti yoda kupfuura kudai, ndobva arekedzera dombo, ndokubva arova hwindo remota. Ipapo ndopakamira mota. Mota yamira, driver wakaburuka nehasha. Zvikanzi ndiwo aposhera mota kazvikanzi ndini ndaposhera driver. Zvikanzi waitire zvakadai, wauraya mota yangu. Ipapo uri kudero ndokubva amuratidza kuvhunika kwanga aita arohwa nemota. Ropa ragwamba rimwe razara pahembe. Zvikanzi ndini ndarova mota. Zvikanzi wazviitirei? Zvikanzi driver, ndarohwa nemota makuseni na 6, asi ndazama kumisa mota zvakanaka kuti nditaure navo, asi varamba. Saka ndatoona kuti kana ndikasaita zvokuposhera nemwe munogona kudarika. Saka kuposhera kwandatoita ndokwaita kuti muburuke muzotaura zvakanaka. Saka wakazobatsigwa mushure mekunge arova mota ikafa. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, Mwari une zvokuita. Dzimwe speed dziri kufamba navanhu mukati mekutenda. Kana Mwari akasakuposhera haugoni kuponeseka. Saka vazhinji Mwari une plan yokuti kana warambira pachivi chako Mwari uchakuposhera. Kana akakuposhera ukafamba newheelchair ndopa uchatendawo kuti vanhu vataure newe nezvaMwari. Iye zvino uchine dzungu, speed yauri kufamba nayo, Mwari ngaavongwe nekuposhera kwaachaita vazhinji, nokuposhera kwaakaita vazhinji. Vazhinji vachapinda mukati mebasa kana vaposherwa. Vamwe kana vasina kufigwa havapindi, kana basa risina kupera havapindi, kana vana vasati vavateerera havapindi. Saka Mwari wakaposhera Manase akaisiwa zvikokovono. Mwari une zano rokuponesa munhu. Handisi kuti munoti chivo makuru. Ravai pavhesi ya 12. Vhesi ya 12. Vhesi ya 12. Zvakaitika ipapo. Zvino wakati ari pakutambudzika. Ichokwadi vhesi 12. Zvino wakati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha. Vhesi ya 13. Vhesi 13. Akanyengetera kwaari, akamuteerera, akanzwa kukumbira kwake, ndokudzosera Jerusarema pabushe hwake. Ipapo Manase wakaziva kuti Jehovha ndiMwari. Idi maifidhe munorevesa. Ichokwadi. Upenyu hwatararama hwatakopa kuna Manase ndizvo.
zvakanyogwa mukati meshoko raMwari zvakanyorerwa kuti isi tidzidze, ichokwadi, kuti isi tinzwisise, tijenge nzira dzorufu. Asi muchaona kuti Manase unonoipa kupinda ndudzi dzakanga dzatongwa dzarangwa naJehovha. Unonoipa kupinda idzodzo. Asi wakanga ine magwaro okuverenga. Isu pazuva ranhasi taipa zvakadai kupinda Manase. Taipa zvakadai kupinda Manase. Asi Mwari vane nyasha zhinji nesu. Inzwa unzwe. Panzi Manase atambudziwa ndizvo muBhabhironi. Haana kutsvaga Mwari ari muJerusarema. Unotsvaga Mwari ari muBhabhironi. Akakombwa nendudzi dzakanga dzisingatendi. Zvikanzi he besought the Lord and he humbled himself. Toda kuti tironde pano munhu waMwari, nekuti Mwari haangatisii tiri mukati mematambudziko. Nekuti tanzi isusu saved for mission. Toda kuti tione kuti Manase muipi hose zvii zvakazoitika mukati meupenyu hwaManase. Toda kunangana nemasteps of a man who has been saved. Number 1, Manase unonzi pavhesi yaverengwa panapa, he besought the Lord his God. Zvikanzi Manase unotsvaga Mwari. Ari pakutambudzika. Vakaropafadzwa mukati mezuva ranhasi vanotsvaga Mwari vari pakutambudzika. Iwe inzwa iwewe uri pakutambudzika iwewe. Iwe inzwa iwewe varume vanhu vakutora kutambudzika ukomani. Iwe inzwa iwewe kudzingwa basa kutambudzika ukomani. Iwe inzwa iwewe kufigwa kutambudzika mani. Zvikanzi Manase unotsvaga Mwari. He besought the Lord his God. Yasvika nguva yekuti tapinda mukati mezvivi, tichida kubuda mukati mezvivi, tobuda koga kana tichinge tatsvaga Mwari. Zvikanzi Manase unonanganidza oti pandiri hapazi pangu panapa. This is not me. Upenyu hwandararama hahusiho mani. This is Babylon mani. Rega ndikutaurire munhu waMwari. Zvikanzi Manase aongorora akaona first step of a man to be saved, kuona kuti pandiri hapana kumira zvakanaka. I am not meant to live this life. Zvikanzi Manase unotsvaga Mwari. Point number 2 yaverengwa. Zvikanzi he humbled himself before the Lord. Haana kungozvininipisa chete. Zvikanzi unozvininipisa greatly before the Lord. Ndiri kuti kudii mukati mezuva ranhasi. Ndiri kuti vakakomboregwa naManase vanoti vatadzira Mwari, vatsvaka Mwari, vanozvininipisa. Maifide kune vanhu vasingagoni kuzvininipisa. Vamwe vanouya kuzonamata Mwari neukuru hwavo. Vamwe vanouya kuzonamata Mwari nemazita avo. Vamwe vanouya kuzonamata Mwari nezvikudhla zvavo. But Manase unobvisa zvokuti ndiri mambo. Unoita humble himself before the Lord. Vakakomboregwa vanozvininipisa pamberi paMwari. Zvikanzi haana kungomira ipapo. Zvikanzi Manase prayed. Haana kungonamata. Zvikanzi and God heard. Inzwa unze mwana waMwari pazuva ranhasi. Tinotsvaga upenyu hwokunamata. Kana tichinge tasvika pakukanganisira Mwari, masteps okudzokera kuna Mwari kunamata. Zvikanzi Manase unonamata, akazvininipisa pamberi paMwari. Zvikanzi he prayed and God heard. Inzwa unzwe munhu waMwari pazuva ranhasi, Mwari wedu unonzwa minamato. Mwari wedu unonzwa minamato. Endai munobvunza Rahabhi, unokutaurirai kuti kana uchinge wada Mwari, waita humble yourself before God, and you ask for God anything, Mwari unokuitira. Rahabhi wakabviswa pamupata urufu nemhaka yokuziva nokunamata nekuda Mwari. Zvikanzi he prayed before the Lord. Tinoona vakawanda mukati meBhaibheri shoko dzvene raMwari vakanamata Mwari akavanzwa. Vamwe vakanamata minamato yeufumi, vana Jabhesi vakati may you enlarge my territory. Vamwe vakanamata vari pamupata werufu, Mwari akavadzosera makore vana Hezekia. Vamwe vakanamata the 3 Hebrew boys vatarisana nemoto vakati if we die we die. Vatatingazopfugamiri zvitombi kana kupfugamira music ichinge yorira, chena patakamira semagamba, Mwari akavanzwa. Zvikanzi he prayed and God heard. Mukanoverenga zvakanaka pavhesi yomukupera
zvayo zvikanzi then Manasseh knew that the Lord, he was God. Zvikanzi he acknowledged that the Lord, he is God. Teraunzwe munhu waMwari vakaropafadzwa vachaziva Mwari kuti ndi Mwari vasati vabatwa nezvikokorono mumbindu. Mukanobvunza Manase wakazoziva kuti Mwari ndi Mwari abatwa nezvikokorono. Zvakanyorerwa kuti tizive vanhu vaMwari. Usatamba neupombwe kuti ugozoziva kuti Mwari ndi Mwari. Usatamba nekubata zvichene zvaMwari uchizvipunjira kuti ugozoziva kuti Mwari ndi Mwari. Zvikanzi he acknowledge that the Lord, he is God. Hana kumira ipapo. Saved for mission, my feet. Mukanoverenga zvakanaka takudzika nayo. Verenga pavhesi ya 14. Manase wapinda pabasa. Verse 14. Shure kwaizvozvi wakavaka rusvingo nechekunze kweguta raDhavhidhi kurutivi rwamabvazuva rweHioni mumupata. Ipapo pavanopinda napo pasuo rehove akakomberedza Oferi akavaka rusvingo rwakakwirira kwazvo akagadzavo vakuru vano umhare pamaguta ose akakombwa paJudha. Ndanyora panapa kuti mission. What was Manasseh's mission? Number 1, zvikanzi he built wakavaka rusvingo. Chokwadi. Zvikanzi Manasseh unovaka rusvingo. Unoti zvandakaita zvakavhurira mhando kuti dzipinde muna Judha. Unoti zvandadzokera pana Mwari. Unovaka rusvingo. Zivai kuti Manase wakanga adzoswa naMwari. Adzoswa paumambo hwake nekuti aita humble himself. Aita beseech the Lord. Anamata kuna Mwari. Aka acknowledge umwari hwaMwari. Zvikanzi abva ipapo apinda pamission. Zvikanzi he built a wall. Zvikanzi unonovaka rusvingo. Unoenda kunovakurudza paakavhura madhoo nemawindo okupinza wakaipa. Zvikanzi unoenda kunovaka rusvingo to defend God's children. Hallelujah. To defend God's work. Hallelujah. Zvikanzi Manase unotanga kubuda ziya. Kwete ziya raBhaari rekushandira zvakaipa. He addresses kuti anoita reflect mukati meupenyu hwake. Oita readdress and refocus his life kuti ashandire Mwari. Ndokutanga kubuda ziya maifide. Achibuda ziya for the kingdom of heaven. Amen. To preserve. Amen. Amen. Reka nditaure munhu waMwari. We are saved for a mission. Vakaropafadzwa mukati mezuva ranhasi vari kubuda ziya kuvaka rusvingo, building the wall to preserve zvakarurama zvaMwari. Vakakombonerwa mukati medzimhuri dzedu vana namai nanababa vasingazorori. Kwete kutsvaga mari kuenda kuna Botswana nana South Africa. Asi kutsvaga kuvakurudza rusvingo pamhuri dzavo. Kuti samai vaMozisi, my child will not die, but will live to testify the glory of God. Saka kuti pazuva ranhasi Manase unovaka rusvingo. Chokwadi. Toda kuvaka rusvingo vanhu vaMwari. Ngativake rusvingo akabvisa vaMwari. Ngativake rusvingo vanhu vaMwari. Mukanoverenga zvakanaka pavhesi iyoyo yaverengwa iyoyo. Inonzi he put captains of war in all the fenced cities of Judah. Zvikanzi unoisa mhare dzokurwa. Captains of all in all the cities of Judah. Regani kutaurire munhu waMwari. Toda captains of all of war pamhuri dzedu. Kutenderedza vana vedu neshoko raMwari. Kutenderedza vana vedu neminamato. Zvikanzi akaisa mhare dzokurwa. Setting watchmen over God's children and over God's work. Zvikanzi unotraina nekutumira out a team. Inzwai munzi vanhu vaMwari. Zvikanzi vacheki varipi. Zvikanzi Manase unodzidzisa kuti vanhu vaende kunokaka rusvingo, kunodefenda shoko raMwari, kunoudza vanhu kuti Jesu unouyazve. Haamiriri ipapo maifide pavhesi ya 15 kune zvimwe zvaakaita. Akabvisa vaMwari vatorwa nechifananidzo mumba maJehovha neautari dzose dzaakanga avaka mugomo reimba yaJehovha napaJerusarema ndokuzvirasha kunze kweguta. Hallelujah. Zvikanzi he took away strange gods. Chokwadi. Manase unobvisa zvaakanga aisa. Unobvisa zvaakanga aumba nemaoko ake.
zvikanzi anozvibvisa mukati memba yaJehovha. He took away the strange god and idols. Teraunzwe munhu waMwari pazuva ranhasi. Kana Mwari vachinge vatibvisa mune zvakaipa zvedu, ngatibvisei the strange gods in our lives. Amen. Zvikanzi Manase unotarisa. Amen. Yasvika nguva yekutarisa kunyange mukati memawadhiropu edu to remove strange gods. Amen. Yasvika nguva yekutarisa mukati meupenyu hwedu kubvisa zvisingaponesi zviri matiri. Amen. Yasvika nguva yekutarisa kunyange pafuma yedu to remove strange gods. Zvikanzi Manase unobvisa zvese. Haangozvibvisi chete. Zvikanzi abvisa izvozvo mukati memba yaJehovha. Zvikanzi nemaaltari akanga avaka mukati memba yaJehovha aBhaari nemuJerusarema. Zvikanzi unozvikanda kunze kweguta. Chokwadi. Mwari ngaakudzwe naManase. A dirty man, a cruel man, asangana naJehovha. Obvisa zvakaipa zvose nemukati memba yaJehovha. Yasvika nguva yekuremova ma-strange gods mukati meupenyu hwedu. Is it the love of money? Let us remove the strange gods. Inharo here dzefeminism. Let us remove the strange gods. Kusateerera Mwari kwakadii kuri mukati meupenyu hwedu. Let us remove the strange gods. Zvikanzi Manase unobvisa zvose. Chokwadi. Ndinofadzwa nevhesi. Maifide verenga pavhesi ya16. Verse 16. Akavaka zvatari yaJehovha. Akabayirapo zvibayiro zvezvipiriso zvokuyananisa nezvokuvonga. Akarayira vaJudha kuti vashumire Jehovha Mwari waIsraeri. Hakuna ungagona kubvisa vanhu pane zvakaipa kupinda akavapinza ipapo. Chokwadi. Manase wakanga apinza Judha pakuda. Ndiye wakapinza maJudha. Manase it was saved by God for a mission. Chokwadi. His first mission kudzosera vana vaMwari pakushumira the Lord of Israel. Chokwadi. Because he repaired the altar of the Lord. Chokwadi. And commanded Judah to serve the Lord. Chokwadi. Ndokubva sacrifice for the Lord. Ndokubva ensure kuti only God is worshipped and praised. Chokwadi. Teraunzwe munhu waMwari. Sabanase mukati medzimhuri dzedu. Ngatidzorere mhuri dzedu kuna Mwari. Amen. Kana pane zvakaipa zvavaitiziva nazvo. Amen. Handei totaurira vana vedu. Amen. Let us sit them down. Ndakarara mazuro haana kunaka. Ndoda kuti ndikuise kunanhasi wangu. Usatarisa zvandakaita nezuro hazvina ruponeso. Tarisa zvanhasi tinde kumberi. Let us repair the altars of the Lord. Ngatidzorere vana vedu pakunamata Mwari. Ngatidzokere kumabasa kwedu kwatinoshanda. Kwanotiziva nemasta asingaiti. Tiende tinodzoserera pa the altar of the Lord. Let us go and repair the altar of the Lord. Titaridze Judha yose kuti kuna Mwari unoponesa. Munharaunda dzatigere pamaneighbors edu. Let us go and repair the altar of the Lord. Tivadzosere pana Mwari unopona. Ini vanhu vaMwari. Manase kutanga kwake kwasiyana nekunoguma kwake. Pane zvaakaita. Verse 20. Wakazonodii munhu waMwari. Verse ya 20. Manase wakaziva divi rokufira. Ndiri kuti hama dzinodikanwa mukati memusangano wamatumba mukati megore rino zvakanaka kuita zvakanaka. Wangu Manase wakaita zvaakaita asi toda kutenda Mwari nechikokokono. Zvingagona kubatsira mayuthi musati maverenga verse 20. Zvinogona kubatsira mayuthi ndezvekuti mwanangu tevera shire yakafamba nababa. Ndiri kuona mayuthi akawanda vana mai vave nemaBP. Kana ukaita nharo somwana kuramba kutevera tsika yokunamata Mwari, Mwari uchakuisa chikokokono. Asi Mwari ngaavongwe naManase chaigona kumuuraya chikokokono ichi. Asi Mwari wakamuitira zvakanaka. Pavhesi ya 20 panoti kudii? Ndasvika pa 20 tanga naye pa 18 maifida. Pa 18 panoti zvino mamwe mabasa aManase. Zvimwe zvakanaka zvakaitiwa naManase. Munyengetero wake kuna Mwari. Munyengetero wakaitiwa naManase. Namashoko vakataura kwaari. Nezita raJehovha Mwari. Zvakanyorwa mubhuku. Zvakanyorwa mubhuku yamakore emadzimambo aIsraeri. Zvose zvakazoitiwa naManase mushure mekunge atendeuka. Wakazviziva kuti Mwari mandibvisa chikokovono. Kuzvifananidzo handichadzokeri. Mwari zvamandipa upenyu. Ndadzoka Bhabhironi ndiri upenyu. Mwari handichadzokeri. Chirega kudzokera kuupombwe munhu waMwari.
Mwari kumurwa ichirega Manase wakasiya asiya zvose ndobva zvanyogwa mubhuku ndiri kuti kana ukadzoka kuna Mwari zvakanaka zvinonyogwa kudenga Mwari kana waita izvozvo vhesi 20 inoti kudii vhesi ya 20 Manase akadii ipapo Manase akavata madzibaba ake vakamuviga make Amoni mwanakomana wake akamutevera pavushe ndiri kuti hama dzinodikanwa Mwari ngaatiitire zvakanaka mukati memusangano wamatumba varipo vane munamato wakanaka vanoti Mwari makaita mukandichengeta chero ndakaenda kuchitema asi ndadzoka mukudzoka kwangu iva nomunamato wako munhu waMwari chero Manase akaita zvakaipa pakutanga asi wakararamiswa naMwari akazorarama nechinangwa vhesi yati Manase wakazofa ari muri wako gwaMwari akavigwa pamarinda amadzibaba ake kana mabhuku achizarugwa kudenga vatsvene voinda kumusha Manase tinosangana naye wanga uri munamato wako ere munhu waMwari Mwari ndakaita nemupenzi mukati meCovid ndakakutizai ndakatevera n'anga navaprofita asi musangano uno wamatumba ndoda kudzoka kwamuri Mwari kana ndichidzoka Mwari ndoda kuti ndifire musvokwadi yamadzibaba angu sezvakaita Manase kana varipo vakadaro togona kuva nenguva yekunamata Mwari achitikomborera atiitire zvakanaka nokusingaperi amen tinamatirei mai makuru baba vedu vokudenga toda kukutendai pazuva ranhasi amen idi kudaidzira kwenyu ruponeso kwatiri amen makativimbisa mukati mukasumudzwa senyoka murenje chokwadi muchakwera vazhinji kuruponeso haleluya toda kukutendai pazuva ranhasi nekuti ide hamuponesi mareshe hamuponesi vasiri magems haleluya because you pick your warriors from the highlands of affliction toda kukutendai mukati mezuva ranhasi tichizvininimisa pamberi pechigaro chenyu chenyasha tesi takatsikitsira vamwe vakasumuka kwavari vamakasumudza mavoko Mwari takafamba mugwagwa yakaipa Mwari takabata zvisingabatwi takaita zvinosemesa pamberi penyu asi matidzidzisa Mwari kuti kana makaitira nyasha kuna Manase akaita zvakaipa zvakadai akauya pamberi penyu akanamata akazvininipisa akachema kwamuri and you restored him back to his kingship unogona kuti restore pazuva ranhasi tiitiraivo changamire torevesa pamberi penyu tazvininimisa pamberi pechigaro chenyu chenyasha tinotsvagavo uso hwenyu tiregerereivo Mwari kana matiregerera may you give us a mission tipinde mukati mebasa renyu tiite saManase changamire to restore the altars of praise mukati menyika ipa zvakadai tisumudzire zita renyu tisumudzire maalitari okunamata panzvimbo dzisinganamatiki nzvimbo dzisinganamatiwi mutipe shoko renyu Mwari tigodzorera vazhinji kuruponeso ndo chishuwo chedu Mwari wangu musangotiponesa kuCovid musatiponesa kuHIV and AIDS musatiponesa kumamonkeypox musatiponesa kuzvigwere zvizhinji nekuzhara nekuhondo zhinji kuti gova marema Mwari wangu tiponeserei basa kana matiponesa tapinda mukati mebasa may you show us our mission may you give us our mission may you give us a purpose in life tikogona kukubatsirai kusvika muchiuya ndo munamato wedu changamire musatisiya takadai nekusingaperi amen ndakarwadziwa Jehovha atsamwa zvitema zvakandifuwira pasi ndakachema ndirimo mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andinisa ini palomwa nasiya ndipariyo mumoyo rekukudza haleluya andimisa padombo pedyo naye matsiko angu asimbiswa pano
andizomboputsike ndiri pano ndomira ndizopfeka chiremba andiburitsa mumatope andimisa ini padombo nasi andipariyo mumoyo rekukunza Alleluia andipariyo rutsa rerukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andimisa ini padombo nasi andipariyo mumoyo rekukunza Alleluia ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvene kunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese akara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni zvene kunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese akara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andimisa ini padombo nasi andipariyo mumoyo rekukunza Alleluia andiburitsa mumatope andimisa ini padombo nasi andipariyo mumoyo rekukunza Alleluia nasi andipariyo mumoyo rekukunza Alleluia nasi andipariyo mumoyo rekukunza Alleluia ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamusana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa zvendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa
Ndichiri mwana wake, ndichamuona mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira, dakara kumusha kwake, ndaponeswa ngero para kere nyenye, ndichiri mwana wake, chiripo chiremba kudenga, chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika, kumusha wake wotenzi, ndaponeswa ngero para kere nyenye, ndichiri mwana wake, ndaponeswa ngero para kere nyenye, ndaponeswa ndichiri mwana wake, musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira, nekudawira, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapaniwo moyo wangu, kundiponesa, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, muritsimbe rangu tenzi, zvene upenyu, hakuchina mubatsiri, asi Jesu, ndochema, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfure, apo madaidza vamwe, musandipfure, apo madaidza vamwe,
Mercy.